Alright, makadi muri Zimbabwe. Ini ndinonzi father 10 years. Right, vanonyanya kuzoti father 10 years. Asi rine muchairo kuberekwa ndonzi Orbit Magani. Pamusha pangu centenary muzarabani ndo kwangu kwandobva inini. Ndiri munhu pamusha chapo paruzeva. Ndakakurirawo ikoko kumusha ikoko. Zvimagirenda zvitangirawo ikoko. Father 10 years. Alright, mukoma father 10 years aiwa tinokugamuchirai handiti muchirongwa. Handitika pane nhau dziri kudai kunetsa mumastreet esocial media. Ini ndinokuzivai, ndakataura chokwadi hangu, ndakatanga kukuzivai muri kwa mukoma Makingwazi. Muchiridza muri ikoko zvekuti menge muri manager, ndakatanga kuzozivawo manje. Tiri panhau iyi, maonero nemanzwisiro andakaita ichibuda erodha kuti munenge makabuda basa kana makasiya basa. So tati tuye panapa tinatsonzwisisa kuti zvakamira sei. Uye tabva taona zvakare song imwe yangobva kubuda kangori hameno ka 30 seconds kaiswa papage ramukoma Makingwazi. Song yacho togona kungoiridza kuti tinatsofamba zvakanaka nenyaya. Ndofunga mukoma wangu song imainzwa apa munonzi father 10 zvakare. So song iyi ameno zviri kunzi it's like imimi it's like munenge mune bitterness here ameno, kana kuti song iyi yaimbirwa imimi here ameno andisina zonzwisisa. Kutanga ndechekuti sezvo pasina kutaura zita rangu. Orbit Magani father 10 years. Ndisina kuzinzwa. Ndongoti semuimbi weZimbabwe. Anoimba nemanzwire anozviitawo maari. Song inogona kunge isina kunangana neni. Yakananga ichitotaurira vamwe vanhu vanoraramawo semunhu ane vatsikiri vake. Handingati ndeyangu but kana kuri kuti ndazomuchira nyaya yebhita kuti ungangodaro inini handina bitterness nekusiya basa because ndakatombosheedzwa kuti mbouya tingotaura atishande. Inini ndakazotisaidha kuti azviite nemareasons andakaoneka kuti anoazviita. Hapana pandinowana bita. Because kazhinji kana munhu uchida uine bitterness inouya kana wasiyiswa chimwe chinhu chawainya kuda straight. Alright, imimi alright, tishatanyaenda kure. Daunazoziva kuti basa makasiyiswa kana kuti zvakanatsofamba sei? Okay, process mamiriro yakaita yanga yakadai so. Pekutanga musi wa25 December Christmas ndo bazaitika. Ndakanzi ibva pastage. So ndatumirwa munhu kuti ndibve pastage. Ndabva pastage ndakabva ndada kuaprocha mukuru webendi kuti mubvunze utano sei zvaadaro. Ndobva hatizazonyatsoonana ipapo vakazonditi ngatisangane kuhara tizotaura. Vachibva vatuma futi munhu tinonext show yacho ndandisiri kuenda futi. Saka inini handina kunge ndaziva kuti kwangu uri kumiswa here kana kuti kwangu uri kuti basa rapera here kana kuti izvo handina kunge ndaziva.
ndaitozongonzwawo maudhios aitendererawo mune zvimwe zvaiitikawo kuti zvinenge zviri kunzi kususpendwa kudiki. Saka after busy yemashows waya December, so ndakazofonerwa kunzi ano uya timbotaura nebataonesana tinoda tishande tese wakasununga zvakadii. Ndakati no kana sina kunzwawo reason yakada kuti ndinge ndichibva apapa hazviite kuti ndinge tichipfuurira mberi, so discussion yedu yangoperera ipapo. Saka makazvicherechedza muchaona kuti ini ndakauya nedecision yechi2 yekuti ngatimirei, handisambonzwa reason potra kwataita. Saka handina bitterness. Tinoda kuti ndiclarify pakuti chinhu chinonzi bitterness, kana kuti bitterness inouya kana wewe wasiyiswa pazvimwe zvinhu zvaunonzwa kuti izvi pamwoyo wangu wanzi anomisiya unorwadziwa usingaite kuti amwana mwoyo wangu wabatikana zvinhu zvawakaona wega kuti izvi zvanga zvasvika palevel rekuti apa zvasingandiite apa zvisingandiite. Bitterness inobva unonzwa kufara zvisingaite watova munhu ari free, hauna kana problem. Ndo mapinduro anenge aitewa. Alright. So apa ndikangoti makasiyiswa chinhu chenge matogara mutoda kutosiyawo munatsofara nacho. Ndizvo zvandiri. Ini ndandiri paprocess yekuti zvichemo zvangu zvandaida kuti zvigadzirwe zvinge zvichigadziriswa, zvekuti ingadai zvakagadziriswa ndobva ndazonzi chisiya basa kana ndobva ndazosiyiswa basa, zvichemo zvangu zviri right. Hai ndaibatikana singatika kumwana zvagadzirika kudai so. Saka onai apa zvagadzirika kudai ndobva ndamiswa. Zvichemo zvenyu zvinenge zviri zvichemo right. Zvichemo zvange zvakawanda. Vanotera vanoziva mainterview akawanda ndakaita. Inini pakushanda kwandaita ndazwa mambotaura nyaya yekuti ndaiva nemapositives 2 andaibata mubhedhi. Ndandiri guitarist, ndiri manager. Saka challenge yomba itika ndekuti pane mashows akawanda aiitika ndisingaziviwo, asi iriyo position yamanager iyoyo. Pakushanda kwamanager chaizvozvo zvine chikoro chaizvo zvekurongera chaizvo, manager ndiye anofanira kunge achitsvaga show wozouya kune mukuru wake achitaura kuti ndawana show asi yakadai na vanhu vacho ndasangana navo pakati kuti pave nechokwadi chekuti hapana kubiwa mari, hapana chose chaitika. Izvozvo ndo zvinhu zvatinoziva chaizvo zvinofanira kunge zvichiitika, but zvanga zvangova vice versa kuti ndakushudzwa kunzi ndakapiwa mari yakati pashow yakati. So izvi zvinhu zvimwe zvandaida kuti zvigadzirisike, zvakasina kunakira inini chete, zvanga zvakanakirawo nevanhu vandotungamirira kuti panguva yavanoshayiwa mari ndinenge ndine full explanation ipapo, ndakuvatsanangurira chaizvo kuti zvakadai ndine umbo. Zvanga zvakanakirawo kune vanhu vaiteerawo mashure mangu. Zvimwe zvandaida kuti zvigadziriswe izvozvo nemabhadhariro emari ndaida kuti atese agadziriswe futi kuti mari kana taridza mari yedu ngaingouya sematauriro atakaita, because semari dzatanga tichiwirirana kuti uyu anowana akati akati, so pamwe pacho makazoridza zvozonzi haina kubuda. Izvozvo ndozvo zvimwe zvinhu zvinozoita kuti tisafambe zvakanaka, because kushanda kwataita zvinofanira kunzwisuka ndezvekuti hakuna chinhu chinoitwa, hakuna show inoitwa isina paperwork. Saka show yese inofanira kunge ine paperwork. So paperwork yakanakira kuti kana mukati mavharwa mari munokwanisa kuenda kune vanhu vanoziva mutemo kubatsirai vachitarisa panhu pamakanyorerana. Saka mukana wekuvharwa unoita mushoma. Saka zvinhu zvacho zvaindinetsa zvaizofamba sei izvo zvisina paperwork, pasina vanhu pazvakanyorwa anovazvona. Saka kuvharwa kwedu zvazoita ndisakutende mani tichavharwa, because ndichida kuzoona pakanyorwa pacho kuti apa makanyorerana mavharwa. Saka ndeipi step yatakuchitora kubva kuvharwa kwataita. Alright, saka madeals akawanda aitwa apa inge ingori verbal. Inini handina chandaiona changa chiri written down. Ndaiti ndakabvunzawo zvainzi izvi tangoita zviri verbal zvokungotaurirana chiti chaizvo, but inini ndaibva ndataura kuti no, next time hatifanira kunge tichiita madeals akadaro, ngatitei contract. So takuti nyaya yecontract taifambira inde ndinawo macontract funds handingatoita kudhara ndinawo, but inyaya yekuti
haazokwanisika kunge achizoshandisa because musi unowanika show ideni sipo kani ndozobaudzwa kunzi show yawa right saka iwe unozongoenda kushow wakukoshera basa because kusaenda kwako kushow unoita zoti wasabhatira bendi plus tinouraya zita titichengetedza brand mazvona alright saka imimi sezvo menge musinganatsoshanda menge musingashande basa reumanager musingapiwe mukana wacho saka salary yekuti as a manager yaiuya here salary yekuti saguitarist yaiuya here okay mabvunza mubvunzo wakanaka izvozvo zvaisaitika sekudaro but inini semunhu aiziva pachine level rebasa redu ndainge ndakazvinzwisisa kuti nemawaniro edu ndakati nini ndoda kupiwa salary yakamirira management yakamirira guitarist end up vamwe vacho vataishanda navo vaizosvikawo panguva yekuti irushayiwa because mabasa andaita sort like kuti nangori guitarist ndiri manager futi nani driver futi saka ndaitokata kuti driver wangu mari yakati mari yakati zvanga singabude zvakanaka semunhu aiva neposeniyo manager ndaizourayisa vanhu vaiteera nenzara zvanga sinainonaka saka yandaingowana iyoyo ndainge ndakangozviudza kuti iyoyo yaingokabva kwese saka zvaingoreva kuti pamwe ndaingononge ndichibhadharwa zvoguitarist but chimwe ndaizviita ndinetaisire kuti basa redu richazokwira mberi tichasvika pakuti rikuzotifadza zvokupfuura palevhura tiri aiwa ipapo panenge panatsonzwisika menge maane nguva yakareba sei muchishanda namukoma Mark Ngwaza takatanga kushanda tese 2020 album rinonzi shamugwegweri ndo first album rangu kurekodera kusvika album rekupedzisira alright kuzivana hedu takatanga kuzivana 2014 alright kutosangana nawo alright saka makaridza maalbum angani nawo 3 albums alright rimwe rinonzi kanasara chonana nyaradzi yababa nerikupedzisira rinouzukwende alright uzukwende ndio maalbums andakarekodha muchipinda basa imi makapinda muri sani chaizvo kutanga kupinda basa because ndaona kuti mabasa enyu matatu sekutaura kwamamboita makapinda muri sani inini ndichipinda basa mapindiro andakaita zvakatanga zviri zveushamwari zvekuwirirana zvekupanana maideas zvekuti ndesongo yangu ndotorakisa gitara rakati saka ini ndakatanga kushedzwa ndichinzi tingoita recording chete alright mustudio alright saka tingoita recording so taita recording tapedza ndopazwa kunzi nonga tingoita mashows ngatingoita senge tingoshandai pamwe chete saka ndakapinda ndiri guitarist ndo mapindiro andakaita zveuzodhiraivhawo zvakatozoitika tatoona kuti apa torina munhu wachanokona ngaitatakada kuimploya kuti nemawaniro edu saka ndopakapindira kudhiraivha ipapo atu then zvekumaneja ndakaita zvekutongosimudzwawo pamberi pebendi nemuridzi webendi ano mukomana tadati aite maneja nino ndakatongoshambisikwa ipapo kuti ameno zvavaonawo makanga musina manager ipapo paainzi muda kuite manager panguva iyoyo tanga tisina manager inini patime andakangoti ndichitanga kupinda handina kuti anguva yakareba manager aive makabva amiswa bani alright takatomborarama tisina manager alright then varazodzi ndinge ndichimanager saka ndo mashandiro atakaita ipapo alright saka kakunetsa kakubhadhara oro kakusawirirana aka kamutaura kakazotanga rini semataurira ndaita kuti ndakatanga kuzivana nemukomana muna 2014 wainguva ushamwari nekuwirirana kuita sei iye achitawo chakewo zvemagitari nevaita nawo nenichitawo zvangu zvemagitari nevanhu vandaita nawo so 2020 tichitanga kuridza
mukomana akanga andivimbisa kuti aizondipa mari yanga asina kutaura kuti yanga iri mari lakini ndopanapo pamwe pane masonzana inonzi mitaura yemadzoka don't blame toiziva yakaipa song ndakaiplaya besita song iyoyo so ndanga ndataura nomukomana kuti ndichakuitira something then ndobva azonobhadharawo masofa ndakaunga kambani also ndakabatwa half price masofa ewana ndazononzi hainozvika sei nokuzonotora sandakabva ndakunotora masofa aya so pandakatora masofa ndakachinjana namba nemunhu yaya wemasofa aya ndichitongoitira hangu kuti kana ndazoda hangu zvimwe zvinhu saka munhu uya akazondifonera ndikuti mari yaya yakasara aina kubhadhara saka anga kutoda mari yobva kwandiri saka akazonetsa big time saka inandizoziva hangu kuti zvakazopera sei because akazongotoregedzawo kusanetsa but zvakatura nofunga more than eye achingonetsa ndichingomuudza kuti ano ini ndanga ndangoyazotakura ndanyatomuza kuti mawirirana ndo yanga iri first recording so kakunetsa kangaitwa ipapo akanandifadza hangu because unoziva kuti semunhu kuine family vachikuona vachitambira makozi ezvinhu zviri mumba zvinyaya zvinenge zvakadai havafile comfortable hauzofila zvipo so second album iri inonzi nyaradzo yababa semataurira ndoita kuti nyaradzo yababa iyo nyaradzo yababa chandakairidza base nelit nemamwe masongo akawanda zvongori kuita makutari akawanda ndagara ndingoita saka iyo handaunge ndaibhadharwa iyo album iroro saka ndichingoda hangu kupindura inshort kuti zvekusanyatsobhadhara marekodinzi nomashows izvozvo ndakangosvika zviripo but ndakangotsaya kwati asi ndichifungidzira kuti pamwe asati aunyatsowana alright muchiti hatisi pamwe vanhu patanga tichitoitawanawo but zvange zvisingafambi zvakanaka alright saka tinoda kumbotidzoke zvishoma panhau dzemasofa apa makazomubata here mukuru kudza kuti shamwari mukuru masofa aya aiona manje ndaapa nguva yakaoma ndiri kubvunzwa mari kana vakamubata akati kudii mukuru ndakamubata ndakamuudza akatiti ano ndichazomuona mushoto vakazoonanawo kana uya anyararawo alright asi zvakambenge zvatombokukanganisa semunhu ane family chirisibva ko wakatogara kana vasofa uchinzwa zvalo mudhara uya kuzonokerwa mumba akasimudzwa anyway ndo zvimwe zvakaitika alright saka patiri source like tikatoti mukuru vachitone zvipande zvenyika vatone chikwereti zvinji kana kuti havana but as it is now izvo mataura kuti mune dzimwe mari dzakawanda dzisina kuuya saka toketi mukuru wane chikwereti chenyu wane chi takada kutoti tichiverenge kuti chepakati plus chepakati ngatingotaura kuti zvazvakatongoita ngatingoti zvakatongoita kuperera alright ini kutorarama upenyu hwangu chitonanga vandonangawo wachinanga vachinanga alright okay ndezvipo zvamunotaura kuti mimi makaachievha pakushanda kwamakaita nawo panguva iyoyo zvamundoti aiwa apa ndakadai so ndakaachievha traveling makafamba nzvimbo dzakaita seida dzamuchiri kurangarira nzvimbo dzandakaona dzandaisafunga ndichaona dzakawanda izvozvo hai zvandakazviachika
Ndozo hangu kuti tikaenda kufamily zvinova kuita Alright. nditora ndizama status Facebook Alright. vakaona tindindeke ndichazoza ndaona UK makaenda. Rwanda dzimwe dzatakaona Alright. dzakawandisa Saka Zimbabwe makati ibvongudza kai kana vanhu vakaenda kuna UK katako Zimbabwe makaibvongudza. Zimbabwe nyika yedu idiki tikangodai so tatoipedza saka sevanhu vaita mashozi taienda munzvimbo dzakawandisa dzemuno Zimbabwe saka chemuno Zimbabwe ndokuzi dzakawandisa ngatiti mapiwa zvakare mwe mukana alright wokunzi muuye kuzoshanda nawo zvakare uchi munokwanisa here handiti apa mamboti makadaidzwa makati hamusakwanisi wauya futi mwe mukana because hapana vanhu vasingatadzirani kakutadza ndekwemunhu saka kuine ruregerero sevanhu vamachiwa mukurizina hatikwanise kubheja kuti kumberi uku hatizonge tichishanda tese izvozvo zviri mupurogiramu yaMwari ndosaka muchiona ndisina pitani zvandataura zvacho zvinhu zvese ini semunhu anotenda mukunamata ndobhiliva kuti zvinhu zvakangorongwa kuti zvinofana kufamba zvakadaro bcause pakusangana kwati takangosanganawo ndimwari vanenge vakaita kuti tisangane kana nguva yacho yakwana kuti tinge tichiparadzana mwari vanongota kuti tiparadzane then kana yakwana kuti tinge tizonge akasike kutanga indakatombosiya akaini jeni imwe ndabva kuuk ndakambosiya basa iroro ndakatosiya but nyaya dzedu takazonzwisana takataurirana takatozwisana ndakatosiya basa ndichitobva kuairport ndichitobva kuairport ndichitoenda kumba ndakatoti ndichadika so ndezvimwe zvinhu zvaitika but hazvina kunge zvasvika kumedia hazvina kunge vanhu vakawanda vazviziva because takazvitaurirana tikazonzwisana because mareasons acho kuti zvadai tine mumasovhera tikazviita ko chii chaita kuti rwendo runo zvizosvike kumedia ndo zvandatora zvozvo kuti Mwari kana vati manguva yenyu yekuparadzana vanongoita kuti stage yacho isvike kusvika kwamunofanira kuparadzana muri kana kuti ndimakati manya kumedia inini unoona zvandoita inini basa ndakasiya musi wa25 December vanhu vakataura nhasi tiri republic munyatsoona kuti paita nguva yakareba ndisina kubvira ndaenda kumedia but already kumedia zvanga zvatoreko unozviona so first interview yangu yandakaita inova iri kutrenda izvezvi ndakaiita manje asi already kumedia zvanga zviripo ikoko echimetro kwacho zvanga zviripo zvatobuda futi kuechimetro anovazvona maaudio pamedia chitero saka ndasaziva kuti ko zvaenda sei ndaindiro neshungu yekuti zvinge zvinyarara but ndakazoona manje kuti no zvakanaka kuti vanhu vazive chinangwa changu chekuenda kumedia hachisi chekuda kuti tisawirirane kana chekuti tikonane changa chiri chekuti zvakaofficializwa paichimetro nemuridzi webhendi taanomufesi haasima ini ndakaona zvakanaka kuti pane vamwe vanhu vanotya kushanda neni nenyaya yekuti vanenge vachiti munhu ari kubasa pakati vamwe vacho vakasanzwa ini ndichitaura nemuromo wangu kuti vanogona kutotya kusvika pandiri vanazviona then zvatinoita manje magare edu tinoziva tese kuti music industry yedu yagara ine fight dzinenge dzirimo dzinenge chingorwawo mumhepo imomo kune vamwe vanhu vokuti ndakati nhasi handichashandi kubasa kwandaishanda kaka tiri vamwe mafriends handorasikirwa nawo vasingatoda kunzwa kuti ndasiya ndotorasikirwa nevanhu vakadaro vachitoti no iwewe wakadhaka kwamafungira kwese wazosiya graft then pandinorasikirwa navo ndine vamwe vanyowani futi vanouyawo kwandiri futi ka unozviona saka panguva iyoyo yekuti waofficializa zvinhu vanhu vazviziva ndo period imwe chete yekuchinja type yemafriends
nemaconnections akutochinja futi unozviona. Saka paunorasikirwa nevamwe kunouya mamwe mafriends manyowani wakutamwa maconnections manyowani kutoendawo nekuti. Saka kuzviofficialize kwangu kunoda kuti ndinyatsochinja zvakanaka shamwari dzangu dzimwe dzimwe dzaindida nekuti dzaingondidira nyaya iyoyo ndanga ndatova infact nditori ready kurasikirwa nadzo hai dzingadzinodanga inda kuchitanganira nedzimwe shamwari tichienda mberi. Ndapindura ipapo. Aiwa panenge panzwisika. Saka nawe inye kusiya kuenda pamedia nawe yekuti vanhu vazive kuti kana vachikudai vanokwanisa kubata hamusiri kupozi vaimbotya vaita sei ndo yanga iripo nekuti mafriends angu mamwe vanouya kuinbox vachinetsa vakawandisa vazodiwa vakangoita zvekuzviverengera vega kana vasinganyanakirwa nini vanongoniblokawo varikoko vangonyarira havazive vachipinza vanongoshandisawo bepe votongondibloka totongotangawo vamwe vate tichitoenda mberi vatisoirira tichienda ndo zviripo. Mumwe muimbi ane mukurumbira amakamboshanda naye futi ndiani kunze kwaMark Ngwazi? Ndakashanda navaimba wawanda Joseph Garagara muimba ane mukurumbira muZimbabwe. Aichokwadi. Ndakashanda naye. Obvious Mutani ndakashanda naye. Vamwe vacho ndinoita nditokanganwa vamwe vacho nditorangarira vavaizvo because inini first recording yangu ndakaita 2007 saka 2007 ndichiita first recording yangu ndakatanga kurekodana naTsaona Katsande munaparadza imesi ndinondaigara area pamwechete atindibatsira kandidzidzisa magitare dzimwe dzangu dzizimekisure vachindibatsira. Saka ndakazotanga kurekodha nevaimbi vamwe vasina mazita vakawandisa kusvika Senator Tichareva ndakarekodha naye kubva 2016 maprojects ake ndichitoenda ndongomuridzira vaimba vacho vakawanda ana yani vamwe futi vamwe vandaingoti anawo mashows ana nyaya dzinoda vafa vamwe chivegospel vataingotiita mashows chase vaimba wanda Albert Gads vakawanda. Saka ndo vamwe vanhu vandakashanda navo mumagitare. Like inini mumagitare handisi munhu yaya ane mweya wekupesanisa vaimbi. Reason why ndishanda nevaimbi vakawanda tikwanisa kurekodhera vamwe vanhu tichita sei. Vamwe vanhu vanogona kutomutsvaga just kutsvaga maadvice tichipanana tichita zvese dzangu dzekuti industry yedu ende mberi. Saka ndinhu anoshanda nevaimbi vakawanda zvinovaimba vakawanda ndokushanda. Alright, chenye kungoridza chete pakuimba wapa. Inini hakuna munhu akati akambonzwa vazhinji vati havazivi. Ndine maprojects andakaita neshamwari dzangu nevamwe vanhu vaimbi vandaitoimba ndichitobheka ndichitoita mavoisi akatowanda. Saka vanhu vazhinji vanongondiziva ndiri gitaridza chingorova magitare kunyanya kumagitare iofisi yangu yekuti chero ndakandimutsa nahwane ndongonotora gitare because magitare acho inini mandinorara ndakaapa nzvimbo imomo mandorara nemakombo ndogona kungomuka nahwane saundi ichitondinetsa musoro mangu ndotongotanga ngoridza ndichitozvirekodha kana kada kuposta papeji rangu ndokuposta ndichita ndichingoita papeji renyu mukoma ndofunga ndinombotendererawo mastreet esocial media ndowanzoona muchiridza magitara amacheso chimona tsanangurira ipapapo. Right, inini ndiri gitarista ari kuda kukura ati vanhu vapabate zvakanaka bo ndonaona vati vanonetsawo even chero mucomment section wadiyo uridzeredza macheso. Kana ndiri munhu anoda kukura ndofanira kudzidza kuvanhu vanenge vachigona kutidarika. Hazvibatsire kuti ndidzidze kuvanhu vane level rakaenzana neni pakuridza kana kuti vandinokurirawo kuridza handachandodzidza kwavari. Saka kuna mbera macheso ndakaona kuti zvavanoridza pandinozviteedzera ndichiridza ndinosara ndine manotsi manyowani mumusoro mangu unozviona. Saka ndinofanira kuzviridza ndinoona kuti ndinonamba ndichikura ndichiwedzera ruzivo rwangu kumagitare. Reason why ndichinyanya kunakirwa nemaridziro avo
pandinoridza chese chandaridza ndinodzidza zvimwe zvinhu semunhu legend redu rinotizivei magitari tidarika tese. Saka tinodzidza kubva kwaari ndese ndova ndichiramba ndichingoplaya masongs avo bcause ndinoda kukurawo. Alright. Ko vamwe magitarist vamunoyemura vamunoona kuti aiwa ava vakapenga panyaya dzesungura idzi muno muZimbabwe ndevapi? I'm sure kune vese vari kuona vanondiziva. Sandataura vakutoziva kuti ndikataura hani. Vakutoziva. Vese vanondiziva vanoswera neni vanotongoziva kuti ndine guitarist wandinotanga taka kutaura iye. Pane murume anonzi Noel Nyazana. Murume iyeyo kana tichava nyaya dzekuridza lead guitar muno muZimbabwe, kana ndiri inini father 10 years kwandiri number 1 yangu. Ndikaramba nditsanangura nezvake interview ingatozoguma yake because ndinoonakirwa nemaridziro ake, so ndinomuyemura because zvakawanda vanodza kubva kwaari. Pabass guitar ndarama cheso izvozvo kuonawo munhu achiitawo nharo dzekuti kune mumwe asiri mafungiro anozosiyana. Munhu wandinonyanyoyemura wandoteerera nekudzidza kwaari sevanambotaura. Then marhythm kune mumwe anonzi Samuel Mugede akamboridza naDalaleke. Muridzi wanaka zvakadaro airidza marhythm. Inini ndinofungidzira kuti muupenyu hwangu kusvika ndizofa handizowani munhu anondigonera marhythm iwayo. Anondigonera marhythm kupinda munhu wandatora nezvake. Also inini kudzidza futi zvimwe zvinhu zvakawanda kubva kwaari. Saka ndo magitarist pakati pemamwe. Then progi. Ndara progi vanoita malidi avo vanondigonera futi. Nevamwewo vandisingazogoni zvangu asi vandataura vaka handivasiye painterview chero pakanzi basa rasecond rekuti interview ndingatoti mbobvisa mashoko angu mumboisa voice. Ndodzidza zvakawanda kubva kwaari singaiti. Alright. Zita rekuti father 10 ndoda kumbotaura nezvaro ndinda kutorikangamwa. Father 10 years. Zita iri kairi ini ndichikura zvinonzi ndakaprofitwa nemumwe munhu zvake, but ndakazoti munhu eyanza akorova doro zvakaipa but ndakandiprofita ainzi Peter. Aina mata ake mumasoimaziva but akaudza vabereki vangu ini mwana uyu acharidza magitari muindustry vanhu vachasvika pakumuziva zvakanyanya. So ndichikura ndaingoudzwa kunzi tikazviprofitwa saka ndaingobvunza kuti zvakaitika ndimakore mangani zvonzi zvakanga ukaprofitwa uine 10 years. Saka ndakada kugadzira kuti profesi iyo ndisaikangana. Ndoba ndakagadzira zita rekufadha 10 years. Saka rinova zita ranongoshandisawo pasocial media yangu papeji rangu father 10 years. Vanhu vakawanda vanotoriziva kana pandoshedzerwa umwe masongs evanhu vatongo father 10 years ndo zita rangu. Ndofunga tichiita nguva dzedu dzinenge dzafamba tambotaura nezvesong handiziva kuti yabuda iko ndaisati kuti yabuda. Yandiri kufungidzira inini kuti maonero angu kunzi inenge yaimbirwa imimi makataura makati makataura makati hamusi kuona yaimbirwa imimi, hatizooni here pamberi apo maakuresponda to that song. Asi mataura ndaita kuti aino kuti masong emadhisi ariko kunyanya ndombozviona mavaimbira vajanso vesingaite anoimba song yake mwachi aimba song mangwana uyo pindura achishandisawo mawedzi ashandiswa mwachichichi. Vakawanda vanofunga izvozvo kana munhu akanga aimba, but ini hangu chandoziva kana kuri kuti idhisiwo rakanangana neni inini
mukana wangu wekupindura mushoma singaiti kana kuri zvakanaka handinga but ini kana kuri kumadhisi ndogona kunyanya magona darika madhani. I think ndichairman saka neage yandinayo haizoiti kuti tiite madhisi because hazvisiri izvo tiri vanhu vanoda kutarisa kumberi hazvinonyonaka. Alright. But hangu handinawo chokwadi chekuti song ingayaendwa because ndikunzwa vamwe vari kuti bosezvo panzi tenesi makore kataurwa viriko but haiwa anenge achingofawo something new kumafadza. Alright.